Right, ndauya futi baba Kalito, baba Njoli. Wani munhu akangwara kumberengwa. Achagara achikudza zvandokudza ende ndichokwadi. Asina anogona kupikisa. Nyaya ndiri kutaura panapa nhasi iri kuti ma-MPs ari muparliament akagamuchira land yavakapiwa nezuro kuti vavhotere kuti Mnangagwa asabve pachigaro kusvikira 2030. Makapata, makarara, makafa pfungwa. Ndimi muri kuuraya nyika. Ndazozviona kuti vari kuuraya nyika ndimi, because munoinda muchinotaura nema kuparliament kuti kunzvimbo kwangu kwakaita zvakati nezvakati. Vanhu vakakuvhoterai vari kuchema each and every day. Nzvimbo dzamakavhoterwa zvipatara hakuna. Nzvimbo dzamakavhoterwa marodzi akaparara. Nzvimbo dzamakavhoterwa vanhu vari kutambudzika. Nzvimbo dzamakavhoterwa mabridge hakuna. Maskuru zvikoro zvakafa zvakaparara, zvikoro hakuna chinhu. Vanhu vamunotungamirira kunzvimbo dzamunobva vari kuchema. Macivil servants ari kuchema, vari kuchanda vese, mateachers, manesi vese, munhu wese muZimbabwe ari kuchema. But wewe uri kugamuchira kuti upiwe nemunhu anoita zvecorruption. Wogamuchira mota, wogamuchira land 300 square meters yekuti unzi ndivhoterei kuti ndisabve pachigaro, kuti ndienderere kumberi nekuuraya nyika. Asi kwauri kubva kumba kuvanhu vakakuvhotera. Unoona, tikatora vanhu vese vakakuvhoterai ma-MPs tikavapa free time chaicho one day kuti mbuva isununguka itaurai zvese zvamunoda, muchitaura chimwe nechimwe, munochema, munosiririka. Kubuda misodzi kudai zvinosiririsa. Vanhu vari kutambura panyika, vanhu vari kutambudzika muZimbabwe. Mabasa hako haumo vakagraduate each and every day, each and every year. Vanhu how many vanhu vari kugraduate vachitsvaga mabasa vachishaya, vachisiya macertificates avo mumba, vakaisa pasi pemubhedha vachienda kuSouth Africa, vachienda mumasango kunokorokosa. Pari kutaurwa pamusoro pecorruption, iwe uri kunovhotera, uri kupiwa kugamuchira kuti tenda corruption kuti irambe iriko. Kukundwa nemunhu 1 geza, vanhu vese vakawanda kudaro kunogamuchira kuti muvharwe. Mukundwa nemunhu 1, munhu mukuru futi, vamwe vazhinji venyu mukuru kwamuri geza. Asi ari kumira kuti no for corruption, no pamutungamirira anoita zvecorruption. Imi muri kugamuchira. Ndimi vanhu vari kuuraya nyika, kutsigira uori, kutsigira kuparara kwenyika. Saka muri kuti 2030 munosvika 20, munhu ane nzara nhasi, uri kunomuudza kuti no chimira ndichakutengera chikafu kuswera mangwana. Iye achitori nenzara panapa. Munhu adori pastation now, uri kutomuudza kuti mira bhazi riri kuuya kuswera mangwana. Iye munhu achida kuti kukwira mota manje aende kubasa, iwe uri kumuudza kuti unouya kuswera mangwana. Munhu apedza kugraduate now, akapedza, baba namai vakatengesa mombe, vakasacrifice kuti varege kudya zvinonaka, kuti varege kupfeka zvinonaka, varege kutenga, vachitenga nemota dzakanaka kuti vagarewo zvakanaka, vachitadza, vachisacrifice kuti mwana wavo anoda aende kuchikoro. 45 years achiita course yedoctor, achiita engineering, boiler maker. After that iwe wakumuudza kuti achipedza kugraduate womuudza kuti mirira 2030. Imi makurwera maoko muchigamuchira zvinhu zvokuvharwa kumeso. What are you guys? No. Muri kutiurayira nyika. Madhara muri kutiurayira nyika. Chinjai pfungwa dzenyu, chinjai moyo yenyu. Nzwirai urombo vanhu vakakuitai kuti muve pazvigaro izvi. Hamuna kungozvinonga zvigaro izvi, makatovhoterwawo nevanhu. Fungirai vanhu vakakuvhoterai kuti kusvika vakuisei kumberi chii chavakanga vachida. Vanhu vanoda development, vanoda nyika iri better, vanoda mabasa. Imi muri kunogamuchira kubribe kwakuti tenda kuti ini ndiri right. Chii chamuri kutenda ichocho? No man. Hazvito zvinoita vanhu vakadzidza. Vazhinji venyu guys makadzidza. Vazhinji venyu makadzidza chaizvo kutosvika pazvigaro izvo zvamuri hatitokwanisi kusvikapo. Hatitina level rokuti ingasvikapo. History dzamunadzo, mufungwa, njere dzamunadzo, hondo dzamakasangana nadzo, nyaya dzamakamirira nadzo mumakoti, muchipuwa mhosva, vamwe muchinzi makarepa, muchimirirwa, muchidii, muchidzengeswa, vamwe muchinzi mauraya munhu, vamwe muchinzi maita sei. Asi chokwadi hamusi kuchiona kuti apa pakafiwa nyika iri kufa. Muri kutenda kupiwa zvinhu. On top of that, kumberi kwenyu muri kuiswa maleader evana vaMnangagwa. Makutenda unovhotera munhu akadaro unoisa family yake kumberi kwenyu. No, fungai. Ndatenda.